Mama, murikuita kunge murida kuchema chi? Ndovabatsira reka ndosiya. Ha? Ndokubatsirai? Chi chiri kunetsa mama? Mbonga kunamira mushi. Nzara. All right. Ewe. Magaya chi? Ndindo Tendaisha Magaya. Tendaisha Magaya. Yeah. That's your surname. Yeah. Now, anzi kumba kwangu hakuna kumira chi? Mamunzi wawo. Ha! Ndombatsira sei mwana we? Nei. Nechikafu. Ashedze sainizwe. Pana ngati nechikafu ndiani adaro? Nechikafu. All right, vaise apato. Murdo ndivabatsira nechikafu hawo. Ndivape marere whatever. Just feel free to say what you want. Deliverance kuvhura mafiles awo kuti chikafu chacho chiwanike. Ati wachetsenga mukanwa. All right mama. Regai ndimbotaura nemimbijana. Ndizvo. Ndiri kuoneswa ini zvinhu zvakasunga. Chikonzero ndechekuti basa rakapera. Nekuti waisenza muboutique. Ndokuvhara basa rapera manje. Chokwadi. Saka zvinhu zviri kukunetsa hauna kana chekubata. Chokwadi. Rega ndikubvunze mubvunzo 1. Unogara kupi? Glenview 3. Glenview 3. Kunaenda mvura here kumba? Brilliant. Munombochera mvura kupi? Mugodi. Makapesera kuchera rini? Zuro manero. Can I do some crazy stuff for you? Mama vandi challenge astereka. Anzi tivape chikafu. Nezuro manero. I want to do some crazy stuff here. Demonstrating the power of God. Embosemodza maoko. Andikusiye Jehovah, andikusiye. Answer my prayer now. Oh, Ishe wangu. Oh, Ishe. Baba tino chema. Baba tino chema. Mwari mweya mtwene. Mweya mtwene uyainai baba. Mwari mweya mtwene. Mweya mtwene uyainai baba. Vana vanochema. Kuchema kunorwadza moyo. Baba tino chema. Mama, ndoda kuti ndite zvinhu bandoda kuzvita izvozvi. Watinogara muGlenview 3. Munani? Muna 13. All right. Ndokuda munhu anogona kumhanya naamai vakumba kwavo. Nemota. Nekukurumidza. Ndiringoda kuti undigere mabuckets awakacherera mvura. Panapa. Ha? Munomhanya navo? Ndiani munhu wechikadzi maistole mhanya navo? Maperekedza. Ndoda kuti mundigire mabuckets amakacherera mvura pano. Now, handisi kuda kuti chero makasangana neobstacle inenge muregedze kuuya nemabuckets pano. And ndoda kuti mukurumidze ndichiri kuprofita vanhu. And I told.
Babanti no chema. Babanti no chema. Marimwe mtweni. Babanti no chema. All right. What are you doing, Mama? You are sure good magachera mvura? All right, Mama, come and tell me. Come and tell me, Mama. What are you doing, Baduzi? Where are you doing, Mama? Are you saying good magachera mvura? Yes. Magachera mvura? Maneru. Kumaneru. So what is this? Mwana you? Atina mvura tangosunga mabaketi andakachera chemvura. Okay. But magaisa mvura? Mvura idoni? Mvura idigiri? Look at the power of God now. Are you sure this is water? Bring it, bring the cup, bring the cup. Bring the cup. That's your cooking oil. You see, we serve a miraculous God. This is pure cooking oil. Now listen to me, Mama. Listen to me, Mama. Ndoma buckets mbamenyeri. Aiwa ndio eseba. Masia mamwe. Dai mawe nawe ese. All right, this is oil. Okay. Let me prove it to you. This is oil, pure oil. This is oil. This is oil. This is oil, pure oil. Open another one. Have you ever seen God operating? Open another one. What is this? Flour. I declare miracle food in your house.
uchidzokera kumba kwako uchawana grocery rausina kutenga iwewe. Tarira mvaro watinawo. Tarira mvaro watinawo. Makadi wanjazi. Sipeni mahali. Je tiba semuna ane mfaroka. Anofana kuzotauridza kuti anaanza kuti anochokwadi ndo zviri pei. Handitika. Ini ndinonzi Robert Tafumane ndiri mutapo ina. Ndiri kutaura naye. Na Tendai Ishe Magaya. Tendai Ishe Magaya. Handitika. Vanjazi hanzi kure kwemeso. Nzeve dzinonzwa. Asi mazuva ano even kure kwemeso. Meso acho anozoona futi nekuti nekufamba kwenguva. Handiti muswe tinakuti mazuva mashoma apfuura makaenda kwaProfeti Tifredi muchinobatsirwa. Ndinoti titange kubva musi wacho iwoyo wamakatanga kugadzirira kana kuti ndidzokere kumashure mbichana kuti zvakaita kuti muzoti regai ndimboenda kwaTifredi ndinoshumira nevamwe zvii. Zvakaitika pane zvokuti tingati 2015 ndakamboti endeiko. Ngokuti nango ndomwe yangu chingoti endawo kwaTifredi 2015 musi wa 20. Wandapowa profesi yakandinakidza ikoko. Okay. Ndakangonzi ndodawo kwaMagaya. Takasunga tiri 3. Tasunga tiri 3 vakadzi 2 mukomana nemurume 1. 2015 yo. 2015. Ozvanzi ndikuda nonzi Martha kana kuti Tendai Ishe nemasango isari 2. Vanasara ndiripo. Kubva zvakatora ndikuna makoko. Ndamba chakaita kuti muende ikoko chechi dzakawanda muZimbabwe. Moyo wangu waingoroera ikoko. Okay. Ndinongonzwa dzongoro kuti enda ikoko ndobuda ndotodini. Mubva maenda ikoko. Enda ikoko. Handitika. Alright, tamu chechi mama zita rashidzwa. Mandatosumuka kanzi ndikuona makoko nemadhendi. Asi kumakoko kusiyana nakoko. Ndaona usanjadini. Chawabudisa mukati muupenyu. Enda kumadhendi. Musho ndakabuda kuti anaro. Ndamba ndiri kumakoko ikoko ndakasvika pakutorerwa staff yese. Kumakoko ndokuchi? Kusadza. Maibika sadza? Okay. Ndatorwa mapoto ese kanzuro. Vandazosiya. Maibikira kupi sadza? Kuna 4th town. Paiti center. Okay. Vandazosiya. Vandazotsvagirwa basa. Kokumadhende kwenzi? Madhende mabhotiki uyembe. Mainotenga hembe muchitengesa? Ndainzi ndifanwa kushanda. Okay. Senda vanazoenda vanotsvagirwa basa vanazotanga kushanda. Bhotiki ikoko. Svika pari zvino ndikazongosiyiswawo basa. Zvisina kumira zvakanaka vandangosiya. Vandatanga kugara kupi kunokumba. Vanabhoti ndoenda kwaTifredi ndiri munomba ndega ndobhoregedza kuenda. Saka one day vandakazoti iyo last week yatabva inini ndini kwaProfeti. Ndiye kune yambuso yangu kune sodzo rangu ndidini ndiende ikoko. Ndobva ndakabva ndabuda nemwana wangu vandaenda. Ndakatokiya dhoo rangu vandasvika kuchechi kuya. Papato vanotaka kutoimba, vanhu vakaimba, varisumuka vachidi semunhu aitambudzika aishungurudzika mumwoyo make ndisina chokundopa chivana mumba muno. Vandatanga kuti Mwari ndokabva usumuka dzongo dai takasumuka ndongoona ndagara pasi. Profeti ndipo vakazosvika. Vatanga kubatsira vamwe. Vazosumudza vamwe mai handivazivi zvangu because handisi member yechechi. Handisi member yechechi. Vazoti ndoda kuonawo ane second born nonzi Raini ndiri kuda. Vandatoendawo. Semunhu anga akabatikana mukati mumwoyo wake ndakangoenda. Ndaingoti Mwari dai Profeti wandionawo. Profeti wadini wandiona. Saka vaitombopfuura nepamuri vachienda vachingopfuura vachienda. Vatakoma kunge muchavadhonza. Vavazotongoti shuwa kuno vandaenda. Zvikanzi mwana wangu chii ndikati zvinhu zvakandoomera. Vanovanzi usacheme ndokubatsira here. Vamwe vakati mubatsirei. Pakaita vamwe mai vanga vari pasaidhi yavangu apa vakati mubatsirei nechikafu. Ndopanza Profeti aiwa handikwanisi kuti ndimupe mari. Haizoshandi zvada kudini
izvozvo kuya vamai vangu vari pasaidi vakati vabatsire nechikafu asi mama vaudzere kuti kana because vakangoonawo ndakati mumba mangu hamuna kumira chii zvakanaka saka profeti vaya obva vatanga kuimba avakaimba obonamati obva vazoimba vakanzi mumba mako mune mabhaketi vakacherera mvura ndikati mabhaketi anga angadai iro rapapero neiro ndanga aripo mazano because iro anga risipo iro ari 2 pandati vanzi endai kumba izvozvi ndikupa umwe munhu kuenda naye but atobuda nevanhu vaya ndasvika kunokumba vandavhura madhora but apinda asina ndipanje ndakabata vakabata vanhu ngabvona kuti kupi kuchechi because mwoyo wangu waingoti pamwe pane zvadini zvaitika mabhaketi angu pasumudzo obva vaenda nawo vatasvika kuchechi kuyakuya ndachinze vhura itoni ndikuvhura bhaketi kadikaka kane mafuta ndikati nemwari mabvaneko mafuta andanga ndisina mba mafuta echi ekubikisa okay vandati vhura rimwe racho vandaona hupfu ndikati inga mwari mandinzwa munamato wangu rechi2 racho rechi3 ndo ndakazona mine fulawa aiwa ipapo ndakafara ndikati mwari variko ndinofanirwa kutorumbidza mwari nekuti ndanga ndisingazvizivi ndinozvibatira kupi vanhu vezvikwereti hapana aindibhadhara saka ndinongofara izvozvo zvakanaitwa naprofeti ndatobva ikoko ndakasvika robika poreji revana vangu vatatodya vanazopuwa fishi nemuneng'eno wangu vandatodini ndabika sadza rangu nezuro kubva ndatobhekawo chingwa changu chekuti ndimwise tema kusena nhasi pamaitobika sadza maida kutesta kuti hupfu here chokwadi ndaida kuona kuti chechibvuzika umufaro wandakangopuwa namwe ndakati gendi test ndione nemafuta yakona kuti chokwadi fishi inofura here mafuta ndakatoibikira mupaneizvo namatuyo fishi yacho origini akatobika rakawanda inini mwana wangu 3 ndikatorimbumura vanazobika sadza kusadzikisa saka ini hazvityise here kuti mumba wasiya bhaketi rine mvura woenda kuchechi wozodzoka rane hupfu apa ndikubvunza semunhu wenyama andikuona imi mumaona kuti because mabhaketi ndimunaziya mabhaketi ndimakasiya maacherera mvura handiti muzona maane hupfu izvozvi unomboti rohwina asi unozongoisa ungozopfekwa namwari kuti hapana anga auya akavhura dhoo akakwisira zvinhu pai inini tichimbodzokera mashure pane here zvakamboitikawo mukati meupenyu hwenyu zvinoratidza kuti mwari vane simba kana kuti ndo zvakatanga kuitika izvo kuti kana nemi mati chokwadika mwari ndoda kukutendai ini ndinototeka izvi sematauro andaitira kuti profeti munhu anobatsira isusu vanhu venyama vamwe hatigutsikana handakudza ndakubva kupekisa munhu ainzisiya makoko esadzai ende kumadhende inde karamba ndiri kumadhende kupi ndiri kumakoko angu saka makoko aya akandiparira ndakatotorwa zvinhu zvese saka ndinoona kuti profetis vanechi vane kundiso mukati meupenyu saka maakudya sadza mabika sadza manje vekutimba sadza rehupfu ndichoda iso maitoti shuwa here ndaitozvibvunza kuti vishuwa hupfu here asi nemwoyo mangu ndaitoti hupfu chaiyo ndichitorimona sadza ndichidya madzoka pane here shamwari yamakaudza kuti shamarika izvi ndo zvaitika izvi vanhu vakangouya vega vandoona ndikati huyai muone anoda kutopuwawo kapu yacho sei ndongomuchererawo kapu ndodini ndomupa because zvabva kuna mwari aunyimichi vamwe nemafuta zvese kuti ndai muno ndinotocherera pandinozoti vauya mibvunzo yavai kuvhunzai ndeye kuti vaiti ichokwadi here ndikati inini kwandiri ichokwadi kuti ifirst time yangu zviona kuzviitira kuti mumba mangu muno sudzo randakapuhwa wangu namwari iro vamwe kavanenge vakutoti vamwe vakataura zvakawanda izvo hanzi chii varombeswa vadii ini chandangota kune vamwe vanhu ndakangati kuromba
munhu akaromba zvirombera ega mukati muupenyu hwanhu. Why? Ina ndine nani chandikuda kuguta chandikuda kuyambuka ndio nakataura kuti kune vanhu. Saka iyo vari kuti makarombeswa pamwe vanogona vachitaura neexperience makavabvunza here kuti kana ndakarombeswa nehupfu, ndakarombeswa nemafuta, ndakarombeswa neflower zvinozoita sei pamberi? Handizobvunzi zvakadaro bvunzi inini ndada kutofunga kutojeka panguva yacho. Muna varopa kutoji? Handidi kunyepera. Ipaito ndatobva kuchikoro changu ndisvika ndondobata kapi yangu yeti ndomwa. Kudzikisira mashoko evanhu. Handiti? Ya, mabva ikoko vati vamwe vakauya. Pavanhu vakauya vakabvuma nekugamuchira miracle iyi vaitwo chii? Vaitoda kuendawo. Tikati tinoenda. Akurambidzwa munhu kuenda kuchechi. Totoda kuti vanhu vese mudini? Muende. Tiende. Kove ukama. Toziva kuti ikoko ndokumwe kuti mukafona muchiti zvinhu zvakandomera kuno kuzvonzi inini zvinondoita sei? Wewe ukama tonzi koma makadi kuya muchitiudza ndakati aiwa ndakaona kuti zvingatori kunetsa. Ndingoenda kune munhu wani. Ndo ndakapindura kuna ana ukama. Saka umwe atonditi ndichakutumirai mari zvaasati amboita mwe ndichakumuye mutsvagai munhu anokupai mari rimwe mutore chibage. Vanhu varikuita zvakadini zvakasiyana siyana. Saka kuda kuti chishamiso ichi chakuvhurirai mikana yakawanda. Alright. Kwa Prophet Fred 2015 makaenda muchida kuti munonamatirwa. 2022 mba maenda muchida kuti munonamatirwa. Pakati apa muri munhu anoziva Mwari here kana kuti muri munhu anoenda kuchechi kana zvinhu zvawo? Ndachoka ndoenda kuchechi kana zvinhu zvawo. Because ndinotobvoti garei ndotobhovarairwa hangu. Ndozoti paya pendawana dambudziko kuti hake ndimboenda kumunhu waMwari uye akabondibatsira. Ndozodini? Ndozoyoka baba ndanayiwa. But nezvaziitika izvanzvadzi. Ramangwana renyu rakamira sei pachitendero? Ndotenda ndichatoona kuti chanonamata. Vakawanda kana vachitaura maprofetsi waya vanozoti vanhu veminana wedhi rinosinzwa kuti minana rinosenzeswa pakuti vanoda kuti vanoita mashura kana kuti mamagicians handiri mukuzvona. Imimi munozviona sei? Ndimi makagamuchira miracle iyi? Vanhu vanotaura kwakasiyana siyana hama yangu. Vamwe vanotaura pamwewo pawasina kuswera. Saka ini kana uri munhu anoziva hako chitendero nongoti Mwari vabatsire vazivo kuti kune minana iriko kuti mukwanisa kupuwa. Umwe munhu anokwanisa kuvhurwa business nomunhu chaiye asina kana ukama nani naye. Munana yoyo because hama dzako dziripi? Dziripo. Imimi na Tifred hapana ukama uripo? Anditobvuzira anobva nekopi. Gulenvilewo. Handitozivi kana kumusha kwawo kuti ndekupi. Handikuzivi. Kana panapa vasati vambobauya ku? Ndinganyebe. Handitozivi. Tsoka yavo haitozikani pano. Ko vanhu kuchechi kwavo? Because pamwe ndovavaya vaisa mabhaketsi ka? Vaisa nepi vanhu kuchechi kwavo panapa havazivi. Handimati makii makatsvaga makashaya? Ndakatotenga makii manyowani. Ndakatotenga makii manyowani. Arapa pamwe ndiyo here akawandisa. Ndakatochinja makii ndikatoisa mamwe makii. Saka kune vasiri kutenda kuti zvechokwadi miracle yakaitika mungadi vaudza kuti anofanira kugutsikana, anofanira kuti vatende nekuti havandi vese vanoita zvakadaro mukati muupenyu. Vamwe vanogona kuchienda kwamwe kwavanonyeberwa zvavo asi vasingadi navo asingatendi. Ini hangu ndinotenda ndototi ndakaona dambudziko ndotanga kufunga kwaprofeti kuya kuya kwandakambodini vamakabatsiwa. Ngatiti mazofunga kuti ndakuchida kuti Mwari kana ndada kuchitendeukira ndada kupa upenyu hwangu kwamuri munoendera kuchechi chechi dzakawanda. Ndotoenda kangwa ndiri kuningizve kwandiri kudya nechigota kuna handadzi. Ndingaende kupi angwa ndimo kana kuRoma kana kuMethodist ndenda kwandiri kudya nechigota kana kwangu kwatafuma nemo ndenda kwandiri kudya nechigota handadzi. Ndiko ndinoenda. Saka ramangwana renyu rakamira sei? Ndaudza kuti mune mhuri zvichapera kazvakamira ku handisi kana muti mukanokora kapu pozara futi mukanokora kapu yozara futi. Vezvikwereti vari kuti bhadharei vanakabva ikoko.
Ndatobva unopuwa nomwe $10. Tasvika katomira 1 hour chaiyo panapa. Masangano ringatonzi ndopuwa $10 chikwereti changu. Ndandori murodhi ndatofona wanzi yamutore huku. Ndikati ndiite ndiende ndotora huku dzacho. Titodyawo semunhu bhozika bhakiti harizopereka ndisina mvuraidza huku. Ndangoraidza fishi saka huku ndiyada kubhodini futi. Mbofura nemafuta yawo. Nemafuta imani. Ndodobhoita izvozvo. But muchazotaza. Asi cooking oil chaiyo utoti. Iraba paseri penyama. Mafuta chaiyo. Tinotenda Mwari. Notandisara tireke isusu tirikaituyo kuzonzwa kwamuri. Kuti zveshuwa here tichaonawo mafuta acho nehupfu. Kungoti tango manonoka kuuya dai matotibikira chi. Chimodo chirimo musanetsekeba. Okay. Chimodo chirimo cheflower yacho. Ndinocheka. To test. Asi kuflower yacho makatikumbira neyo kumashops mukatonoti ndochaichai kuti makatokumbira nekubika. Andanzi ndakakumbira nestove. Ndinakumbira nayo. Kuti zvinoita kufota here. Chinondifutira. Nditokuza ndotochekera mwana makusenda ini nacho chikoro. Mune vana vangu kana vakuenda kuchikoro zvino? Ndine kabodzi nakakarara kachaka. Saka tichinopedza kudai hanzvadzi. Saka mvura inotozodzisa mvura neyamakanga masiya hamuna kuona pamba pakatota here kuratidza kuti yarasika yakazodaiso? Ndinganyebe. Handinamboona pakarasika chena. Because ini ndandingori hamene zvanditori musi wacho isandi. Chikuru mwana wangu angona nakabata. Akatongosimudza mamwe mabhaketi andovazivi kuti ndanani futi. Ndingozati pana mai vajaina ndakayana baba vatete. Ndakangosiya chete. Ubva ngotaka zvacho zvazviri papi. Konga nazvo. Imi muri munhu anonwa zvinodhaka kana kuputa? Musati mambozvibata? Handina. Musi wewe manga musina kubata? Because vakawanda mazuva ano vanoti hanzi akanwa kana kuti mutoriro angona kutanga kuimagina zvinhu. Pamwe makasiya zvinhu zvakashorumba menyu izvi. Makuita ikoko muchaona kuti imvura mabhaketi asi yanga utori hupfu maiona semvura madhakwa nemutoriro. Ndina nzara ndadzisho ndingadhakwa neningi. Pamwe kutodhakwa nemutoriro toti nzara itopera akabva watora. Mhuri ticha mapapi. Aiwa hakana. Nondira kungobvunza hangu kuti ndinyatsonzwisisa munongoziva vanhu mubvunza vanobvunza kuti adhakwa uyu haimba njedzi pamwe anzokanwa mutoriro unenge uchiimagina zvinhu unogona kuimagina uri president kana king. Saka pamwe makaimagina kuti mugomo mune mvura iwo uri hupfu madhakwa nezvinodhaka. Kuti kudaro kuti kudaro kutongombira ndatombobata ngokuti ndakatongobuda panapa ndichingonanga kuchechi ndikatofamba nedzadhamu ndikaenda. Okubva kuno kuenda kuchechi kwako kunetsoka? Ndodii kana uri shirikadzi kana kana Jesu pamuchinjikwa. Ndakangoita sekuti ndiri shirikadzi ndingodii nangu ndingoenda. Ndakafamba ndikaenda. Ndikadzoka zvangu panopamba. Tiri muchechi imomo ndeipi mimwe minana yakaitwa naprofeti vasati vasvika pamuri? Munana ndingoyoka mwana karinzi kakadai ndichasanzwisa ini tatuka chanaka. Ndaingonzwa asi kuti pfungwa sedzekuti ndanga ndisiri munhu anga ari pane vamwe vanhu. Mutumbi wangu wanga uri pane vamwe asi mwoyo wanga usipi. Ngosiri papo. Ndichiti konchaita semanhero nechi nevanhu. Madzoka tinoona mabhaketi achipinda. Makanzwa sei nezvatakanga zvatiri kuona zvichiitika tiri kuona zvaiitwa nevanhu ko inini maitanga kufira sei pa? Ndakatombosvokwa. Kozodzoka mwoyo wangu ngati aiwa Mwari variko vane chinangwa chavaita mukati memba yangu. Ngatiti nhasi maona mukanawo musiri muchechi inini ndini kunoku ndini Prophet Tifred ndakagara kunoku imi ndini ikoko. Mashoko amungade kundiudza inini saProphet Tifred ndeyekuti ndangoti muProphet ndavaramba vakadaro. Inge ndinovatenda chaiko chaiko ndavasadzokera kumashure. Because vanhu vanogona kutaura pamusoro panhu. Ndavaise zvimuti munzeve. Kari inopinda neimwe nzeve kuleft inobuda nekuright. Kari inopinda nekuright ichibuda nekupi? Ndavasatidzire vanhu. Because munhu wenyama anogona kukwanisa kutaura pamwe pasiripi. Pasiripo. Ndavaise cotton munzeve. Sapinde munzemani. Wow.
imakatisa cotton kuti vavalidzana ndakatobayirira cotton kudhara uko muchikanga nemafuta ndichitoribika sadza. Ngatiti mamira pamberi pevanhu madzokera kuchechi chapupu chenyu chamukade kuudza zvichida pane mumwe munhu ari musituation yenyu ari kuona but asi mukati mechechi iyoyo mapuwa mukana pamberi pechechi kwaprofeti Tifred muri kupupura uchapupu hwenyu. Mashoko amukade kuudza kune mumwe munhu akabatikana apererwa asisina zano mukati meupenyu wake ndekuti chii? Ndinongoti badzi munhu ngaauye kuchechi anosangana nemunana wani wake kuchechi ikoko. Ndinokurudzira kuti vanhu vasafunge mweya kuti mwana unobvofunga kuti ndapererwa ndimwe mushongani nevana undidini ndizvourai kana kufunga mweya kuenda kana mumatouch line umu. Ini ndinoganita ndinonamata kuti vanhu ndavasafunge mweya upi ndivaenda vandobatsirwa naTifred zvavo zvanenge maitambudzika avo avainawo. Kuva mwana bva waenda ati bati mimba manga muri kuchechi profeti wakambopfuura nepamuri vakaenda vakapfuura nepamuri ndinongoti Martha ndinonamata mumwoyo mako indengoti havandionere mumwoyo mani mandaitauremo maiti hamandione maida kuti vachise vakubatei vakuprofite here vakuitei sei maida kuti vaite vakuonei ndinamatirawo titi andakangonamatira kuti ndikobva zvitomba ndozvandaichingodawo izvozvo. Apa maida kunamatira kuti mawane basa ini ndaitonamatira kuti ndakawana basa ndokwanisa kuritira chii muri ndozvimwe zvandinazvo mumwoyo mani kuti dai ndawana basa ndione kuritira mhuri yangu iyi. Handiti aiwa tinotendera vanhu mashoko enyu kupedzisira kumhuri yeZimbabwe vachiri kudhauta kuti zveshuwa here minanai yakaitika kumba kwavanhu Martha. Vanouya uchiona ndavauya ndivapiwa mafuta ndavaone kuti ichokwadi nokuti vamwe vatomboya makuseni ndikavavhurira mafuta vakauya vatouya vanhu about 6 vauya makuseni. Vadangoona chete kuti vadangoona chete. Handiti aya tinotenda vanhu Mama muri kuita kunge muri da kuchema chii? Ndovabatsira here kana ndosiya? Ha? Ndokubatsira here? Chii chiri kunetsa mama? Nzara? All right. Iwe Magaya chi? Tendaishe Magaya. That's your surname. Now, anzi kumba kwangu hakuna kumira chi? Mamunzi wao. Ha! Ndombatsira sei mwana we? Nei. Nechikafu? Ashedze sainizwe. Pana ngati nechikafu ndiani adaro? Nechikafu. All right, vaise apa ton. Murdo ndivabatsira nechikafu hawo. Ndivape mari here whatever. Just feel free to say what you want. Deliverance kuvhura mafiles awo kuti chikafu chacho chiwanike. Ati wachetsenga mukanwa. All right mama. Regai ndimbotaura nemimbijana. Ndizvo. Ndiri kuoneswa ini zvinhu zvakasunga. Chikonzero ndechekuti basa rakapera. Nekuti waisenza mubotiki. Ndokuvhara basa rapera manje. Saka zvinhu zviri kukunetsa hauna kana chekubata. Rega ndikubvunze mubvunzo 1. Unogara kupi? Glenview 3. Kunoenda mvura here kumba? Munombochera mvura kupi? Mugodi. Makapesera kuchera rini? Zuro manero. Can I do some crazy stuff for you? Mama vandi challenge astereka. Anzi tivape chikafu. Nezuro manero. I want to do some crazy stuff here. Demonstrating the power of God.
Embosimudza maoko. Andikusiye Jehovah, andikusiye. Answer my prayer now. Oh, Ishe wangu. Oh, Ishe. Baba tino chema. Baba tino chema. Mwari mweya mtwene. Mweya mtwene uyainai baba. Mwari mweya mtwene. Mweya mtwene uyainai baba. Vana vanochema. Kuchema kunorwadza moyo. Baba tino chema. Mama, Baba. ndoda kuti ndite zvinhu vanoda kuzvita izvozvi. Watinogara muGlenview 3 munani? Muna 13. Alright. Ndokuda munhu anogona kumhanya naamai vakumba kwavo nemota nekukurumidza. Ndiringoda kuti undigire mabuckets awakacherera mvura panapa. Munomhanya nawo? Ndiani munhu wechikadzi maistoli mhanya nawo maperekedza? Ndoda kuti mundigire mabuckets amakacherera mvura pano. Now, handisi kuda kuti chero makasangana neobstacle inenge muregedze kuuya nemabuckets pano. And ndoda kuti mukurumidze ndichiri kuprofita vanhu. And I told Baba tino chema. Baba tino chema. Mwari mweya mtwene. Baba tino chema. All right. What are you doing, Mama? You are sure good makachera mvura? All right, Mama, come and tell me. Come and tell me, Mama. What are you doing, Badus? What are you doing, Mama? Are you saying kuti makachera mvura? Yes. Makachera mvura? Kumanheru. Kumanheru. So what is this? Muna you? Atina mbovhura tangosunga mabhaketi andakachera acho mvura. Okay. But makaisa mvura? Mvura idoni? Mvura idigiri? Look at the power of God now.
Are you sure this is water? Bring it, bring the cup, bring the cup. Bring the cup. That's your cooking oil. You see, we serve a miraculous God. This is pure cooking oil. Now listen to me, Mama. Listen to me, Mama. Ndoma buckets mbamenyeri. Aiwa ndio eseba. Masia mamwe. Dai mawe nawe ese. All right, this is oil. Okay. Let me prove it to you. This is oil, pure oil. This is oil. This is oil. This is oil, pure oil. Open another one. Have you ever seen God operating? Open another one. What is this? Flour. I declare miracle food in your house. Uchidzokera kumba kwako uchawana grocery rausina kutenga iwe. Tarira mvaro watinawo. Tarira mvaro watinawo.